Thank you for tuning in to Zim News Beat TV with Robert Tapfumani. Ngoma makati indi right kurisi kwabviwa kuri nani chaizvo handiti kazita ndiye tapiwa ndoro handiti kumusha ndekupi mukoma tapiwa okay alright saka ndizoti kumushande apa atongozoore baba kwangu ari kumala handiti saka kwamabva korati kana kuti kwamunoti kumusha izvi nezindeko kumazowe papi ku3 sisters handiti ndipo makazvarirwa ndipo makakurira aindazvarirwa kumarondera uko ndakazvarirwa atazowana munda ku3 sisters kumazowe okay saka kumusha kwaamai kumarondera kana kuti kumarondera ndobva mazoona munda ndobva makatama mese naamai amai akazororwa pamwe ndobva makurira 3 sisters ndoko ndakakurireko but chitupa nechizvese ndatora maronda kumadriver's license ndatora marondera ndokandaka ndakazvarira saka sene moto sensei kwamai saka iwo amai vanoti chii kana vachimbotaura nenyaya yababa kuti baba wako vanobva kwakati baba vangu vanotiwo ndandangoita zvekumitisi kuna baba wako saka baba kwangu ari kumarara wari mapurazi saka kumapurazi saka anga ari mapurazi emarondera handiti orit mukoma ndanzwa mandifonera ndakutosvika kumba kwangu kumukati ndiri kutofamba netsoka izvezvi ndapa masasa ndiri kuenda kumabvuku tenofu kumamai muharare nenyaya yedambudziko ramusangana naro mukati meupenyu hwenyu handiti toda kutanga kwakatangira nyaya tichizosvika pazuva ranhasi inyaya yemukoma yakubvisa kana kuti kumazowe kana kuti kuti kwarusape kwamazomufonera muchiti muri kuenda paipai ya ini chakandisitsa kuno sofa ndane 3 weeks ndiri kuno muno marara ndichibva kwarusape ndichidzoka ndichiyomarari everyday ndikona chamba kana day okay ndichipinda muno marari ndabatsirwa kuredosba but vane zvavangotaura vachiti ano tichadai todai saka ndaona kuti ndinyacho hazinyazofamba zvakanaka ndasangana nomwe andipoona ngadzenyu saka ndazokufonera handiti handi ndira kunzwa iyo nyaya yakufambisa for 3 weeks almost every day muchiuya kuno yakatanga sei ini nyaya yakatanga pakudhiraivha rori wandaita ndaitoshandira mudhara wandaidhiraivhira rori kumazowe ndichitakura mabhiri foja ndichiemuna marari ndichitora mabhiri foja ndichidzokera kuno ndichidzokera kumba saka nyaya yakaitika ndikuti ndava nemabhiri kuno kutripa ndakanaye kuno ndichidzokera kumazowe ndinosiya rori kumba kumudhara wandaishandira ndakuenda kumba kwangu kwandogara iriwo ploti yababa vakarora mai vangu ndandasangana nevanengena vangu vairi ndiye hakuna munhu ndiye chetu vakutanga kutondorova saka vari pakati pekundorova paipai ndakati kwemurunduro iri zvanzai ndiwe hakuna munhu ndiwapisa imba iri pisa imba iri uza wandiubva muza ndakabuda nezuva iri andikutodzoka manhera naye kutodzoka nenyaya kuti ndasiya mabhiri kutese saka mutaura zvamutora izvozvo ngandiwe ano atitotaura nyaya tipamba mati murodi munomusa ponda ndikafa munhu ndafamba ndasvika kumba navo vana mama vangu vasipo vangu enda kuchechi sonamata nasoesha vangu vari kuchechi ivo pana vanamati zvembanje zvavo saka pana unonziwo tasvika pamba ndati oi mama nanyatsoenda tozvenyanya apo mobva tonditi pamba iwe usataura zvauri kutaura nani bcause iwe ndiwapisa imba iwe ngane yanga chitoita $10,000 kada mama aitaiodha ndaunotisa kuti paodha kumba pedio ndiwani tanga tondorwisa paipai ngatiza ndatombodarikira pamba pamumba pari pandogare ndatodarikira ndazodzoka pandara akatanga kubvunza tuvana twangu adiwe kuti abibi imba yaitsva sei zvanza imba iyi machira yaita yatsva ana bamu inotengesa fozha masikati kumakoromera vanofamba saka fodya iyo watenga iyo manhera naita zona imba yakubvira ndati saka vari kutaura nyaya yekuti tinini ndindabisa nziviaakamasekandimire machembirana nandara vana amachembera mudhara kubva uya akandaudzira nyaya anamudhara pamwe wangu watokuona kuti ndiweta wanga pengera
ndovavanya vama yamutora iyi mambonyazotinyazodzisati zvatangira papende vasangana napapende kuti vazoite sei vazosvika mukunetsana kutaura nyaya yavo kumana saka hati nyaya dzavo handipindire ndedzawo vega izo tindaro saka zvadaro paipai vakomana vabva vaenda kunomangara polisi vakomana apisa Focha. apisa focha vakadaizwa polisi vaenda kupolisi vavo vandanzi zvoni iwewe ukunzi wakapisa focha sososoano vakomana ndasangana nawo chitobvawo kwasaona chitobvawo kutongotanga kuti ndiye saka nyaya iri kuitika ndeyekuti zvauritaura zvikazvi handisi kutozvinzwisisa kuti safe apa kana ndauritaura ndiraita masipotsi iwayo auright ngavaite ngapavhurwa podhoke toenda koti saka zvanzi tinakomana kufundisa mapurisa kushanda hurumende tobenefita chipa tobenefita damari yedu kuma tambogara musi zvewiki atiti komaredu havainditsokodzera mapurisa akazoti chimuri amapurisa akabva kuti ende munotaura nasevanhu veukama but ini maine kunyatsoona situation yemagariro anga ndichapamba apa zvekutaura vakomana ava kwangoratidza kuda kufikiseni kana kudzinga ini palendi yavo saka zvadaro paipai ndakabva taenda tabva kupolisi kwekwe tichisvika kumba ndasvikaudza machembera mbara ndomafambira tese ataita zvanza munongopedzerana handimurauni wechirumire ndimudhara mchembera wangonyara zoti watatu wataura unounza mwana wako kuda kuti sina mwana wako chihaasazvo zvine chindeedza ma zvadaro paipai takagara umusi wiki kumana ibva wadzoka kupatini zvanza wazoti udiwo nemari imaumana yainzi fodya yakapiswa iri worth how much 10,000 okay tadima mwana mutora 10,000 pafodya hai zvazviko zvamukutaura zvikanzi right iwe nyaya iri apa ndekuda izvi handine mota ndine mota zvikanzi handine mombe ndati zvanzi hai zvakutotora izvi adawa amutore zvinhu zvako ndokuita pamba kwamakuitaura zvanzi hakuita zvekutamba mafanisa vari kuita saka umwana wavo wakabva vamboenda vambonogara futi umusi ma 2 weeks here chibva wadzoka yanzi kwawazoti kudiwo nenyechi nemota tipe mota tengese nemombe tikabve mari yedu imwe wacho kana yaisara ungotsvaga afu afu amana samutotaura zvishuwa mutoshingirira here masipotsi enyu amukutaura zvanzi iwo hakuna umwe munhu ndiwe sane kutya kurohwa manje vamwana veshuwa ndakwapa bhukuri mota ndakapa mombe asi mukati memwe yangu zvaindirwadza mombe ngani 3 mukati memwe yangu zvaindirwadza tomwana veshuwa shuwa ndongopa umwana wezvo zvangu hano imota ipi extra ndiyo vakatora mombe 3 zvikanzi saka mota yeuti mari kada ndakatenga 5.8 zvikanzi haiba mufanizvi murai kuta chingwechecho hachasvike kwese 3.5 zvamangutaura zvanzi mombe hamangoziva tima 500 saka 3.5 plus 1.5 imari 5,000 zvanzi akutsvaga 5,000 atinewe pazvangu atomboda kufunga kuti zviuraya kada ainini ukarira ndikutamba panapa handiyo tozuraya bom uvana kuzora amadazogaya manje kuti mwana uchirema munhu ari mara zvakaitobara anosangana anozotota mwana ndozvinhu zvinoita zvezvinotongesa takadaro mwana vaivai havana kuzotora nguva pakatora mota nemombe vakabva vatengesa mota nemombe vaita mari vomwana vaita kusouth africa vaenda kusouth africa ini ndikati ano inapa zveshe chida kutombomira tombofambira masipotsi angu munganga mese ndakapinda mari dzacho dzawanotitaurira munganga kwacho manje dzakawandisa kuti handitorinawo mari dzacho futi zozo vamwaita zvenyuchi vaita zvekudidi vasvika vandodhura zimatare apedza kudaro uzonzi kutipo mari yakati kuti titange basa daiso mari yacho ndinge ndisina sati betso yeni vana kuti anondikanditsvage ribatsira onoti zvangoitasa zvinofamba zvakadai saka vandafonera madzibaba wandonamata nawo madzibaba unenyaya isusu zvotomboita zvimbunda masangano achisangana vanhu vakasiyana siyana zvanzi auya kuno kwakandaidza kuno atita kuona kanyera paiwo nyaya yapashamwari mamiri akaita vanhu vari kutodzinga pamba but madzingira akuita pamba manje ndekuharikopa kuda kuti iwe tindo isina
sina chawina but ano kana job chaiche chechi ndo makainzwa yakatapa paradzira pfuma yake yose vana vese kusara ropa kasvika kuda kutosunga kuti pamwe upenyu hwako watoita sei watorema but zvake zvazofamba mune zvakanaka saka ichocho chokwati madzibaba sanyera bati madzibaba ndokupa advice kuti ende kuredio zimbabwe vanoenda kuredio zimbabwe ndasvika iri last week ndasvika paipai zvikanzi no mumwe uri kuda anoita izvozvo apa hapo pana handiti alright tinodzokera kumuka muri kuntaura kuti mimi nekusvika kurohwa makapa vanengina venyu bhuku remota ya because maitiro avaindita ipapo havana varodze makumba vatozvipa but zvakaitika kare iro kunotonzwadza tomenyuka kuzi kwanguri kutya kurohwa kutya kurohwa baba hakusi kuti kupande kuti anhu takapisa kana kuti zvishokwadi zvakaitika pandingonyatsonada apa ndikazi kuti self defense yangu apa kuti ndingotodaisa kuti ndipukunyuka ndozitangata medzi dzangu ziya ndikuona kuti zvangu zvidzoke kana kuti ndidini ndisisiri ipapo esofanira kudza kuti ndino mumwedzi nemawiki mamwe kuti ndisori kumba kugara wandogara mutoro muchigara pamba pasati paita nyaya yeforgery nevaningina venyu nevabereki venyu vanhu vestep father naamai venyu maigarisana sei akarisana kuti kwaingoshupa shupa saka ndinatori muprocess yekuti nditsvake mari yekuti nditotengewo yangu stand kana masuku chakundaikurudzwa kuti amazibaba ndaona mazvisungirira ndaona mazvikanda mvura ndaona madaiso ndikuda kuti kuchazoda zvakadai zvakadai but ndikunyatsoona zviwa situation yeshuwa chitoripo apa ndatongona kuti apa patongoda situation yekuti ngoti ndiyatsvaka mari kutenga yangu stand hamusingawirana vakomana mava pabhuku nemumbi chakaita kuti mutadzwe kana alright mapurisa angati mbende yamunotaurira chakaita kuti muzotadza imimi kuenda kunotaurirana amene kutsotsokera kumapurisa muti pakutaurirana vaivaika totadza kuwirirana vakomana ava vatora bhuku rangu remota nemombe 3 baba akutaura chokwadi nini papo kufunga chakwanga kutondinetsa bozi nyaya ingari paingati kuti ndangoda kutongopukunyuka ndiro itobo but mune mhuri ye sikutaura kuti ndizvozvo mune vana vangani mune 3 nemudzimai vari kumazuva saka makapukunyuka neupenyu mukasiya vana nemukadzi mumaoko evana mudzimai akatozondifona aititaura kuti ndakaenda kumusha ndakaenda kumusha nevana akaregere kuzi murume wakatanga kutiza mukadzi angagari pakadaro watongotanga tongotoreva basi togarikwa nevakomana vachimateza chiongosata kutengesa mota nei vatoti mahwana vatongogara vachiva chingoti arimo kambeko topinda munhu akarara itongovhura magara achiatori aitongosidirwa futi saka mbai baba todzokereke zvekudaro amai vachinzwa nyaya vakati baba ndanzwa vachingoti vanongotipedzera nemurarume amai vanoti amai vanozodzoka kwandiri nerweseri kuti mwanangu zvakaoma zvinotika muupenyu zvinokuzokuda kuti nditaurawo zvakandiendi nazo but ndikunyatsoziva kuti hauzovi pano zvangooma saka izvo ndo zvimwe zvinhu zvinozondibata futi kuti hawai umuzangu wari uchouya pai uchou futi saka zokuda zvinhu zvisvineva saka nyaya iri apa ndekutoti nini atoti ndigone kutsvaga panoti pangu saka makatya kuenda kumapurisa saka hakusi kuti sachikutya but mukana kuti ndiite izvozvo ndichigara mapewana ababa amavana saka pandakazombouya kwandaitaura kuti ndingauri zimbabwe vanga ndiprocess kuda kuti tiite nyaya dzacho nedzo because vanga vanditanzi unoya uchigara mbakwedu ndakavatsanangura kuti no handava kugara soso zvakadai zvakadai vandita unoya kugara mbakwangu tichitanga kuita nyaya dzacho vakomana vari kubira izvi zvandisoziva because varonzi vatengesa mota nemombe vatisa imava matiza kudara mbara vandiuraya uzongoda 5,000 yavandaisara saka ndikatangada kuti ndifambire nyaya dzacho kuti polisi ndichigara mumba ipapapo wozotanga kunzwa ndakuenda futi polisi ndinomhangara vadai mudhara apaipura chakanaka ere pondwa apana chitongoona kuti amawana ati zitori mundi ndiminoza vaninga kana uza munhu anotamba imbaranesa kuti izina kwake
anetsa kuti zina kwake ndikona kutaura naye chitaura naye papa tanenge atomufungwa dzanenge angori nazo twagona kunonga kana chibombo kana chimutongo kuti tongokutima sati makazofunga kuenda kwabhuru wenyu kwarusago ndiye akatondita uya kuno unobatsirikana so tomboenda kuna madzibaba chechi china kuchechi kwana madzibaba katsiro chingodaro pane mataura muchiti ndakaenda kune vanoita zvenyuchi hanzi vanoita zvechiko ndare vanhu ivavo ndatongopiwa dziri namba futi ndavatora namba dzedzi ndatora namba dzedzi chibva ndavafonera zvanzi arit we unoya pakatomira ipapo unomira ipapo ndekuupiko muruwa saka ndinosvikomira pakati saka kana wadaro ndozouya ndokutora tosvika kumba anditi wakapfeka hembe dzerudzi ndakapfeka trouzi rakadai netisheti yakadai zvanzapo handazotanga kumbozvitongesa futi tamenga tichibva padheni nini munhu andibvunza kuti mari yematare ndikati no sofa ndine mari $100 ndo mari yandinayo akanditi akuya ndizopondwa nevana ava inini chii chimwe chidaidzira ndakutanga kuzvitongesa but handatosvika asi pfungwa dzikatozoya ndatochi ndati panzvimbo pakwanditi mira ndozokutora so wakapfeka zvakadai saka wakazonditora uchizoenda neni kudai ndakatosvika pamba pavanhu avo ndonzibvisa bhutsu dzemafoni sapasareti ndopinda mumba mama chibva zvanzi muzukuru wauya nesekuru yavatanganza muzukuru watoona sekuru azoro yandawaona saka maitaura sei kuti pavaiti ndainzwa izwi varo nezvimapfuko sa munhu wandaitaura nawo nini ndisekretari aipirikira wacho maritu ndoona ndakanyatso uchingonzwa izwi rasekuru taura nyaya muzukuru ndoso nyaya yako so zvakadai saka iyo handi nyaya yako so chii vaiprofita vaisashopera wakatanga wandibvunza vanhu vatsanangurira atikira zvakataanziraiti saka iyo kuti zvo zvako zvidzoke ndikuda $900 kati asekuru pamutaura kuti $900 mari handina ndikuya kunokuya zobatsirwa ndapisa $100 yematare saka indika kuti ndigone kubatsirika zvo zvangu inyaya yekuti nini kana mandibatsira time chaita nyuchi idzi dzinosunga munhu ipapo handikune muchadaidzwa mune muri kuti muchaoronora achabhadhara akandofanira kubhadhara kanda matomba vari pasi vanozoti zvakati anoyazichati seifamba mona samana kutoa ndisiyani nazvo saka mana patanga kuti sani patobuda ani apa ndatongobuda makatoonekana nasekuru tikatoonekana zvakanaka kuti asekuru ndakuenda zvanzi aureti mandipe mushonga kuti unopisa uzodzoka nedota kuno kuchichichi kanaona $900 wandisira mukaplate izvo ndisira mukaplate kamuti nonga futi mushonga wacho imomo nanzi $10 futi ai ndavabhadhara ataona kuti handikutongorohwa mari yacho noipa ndikuizidza kuda kutsvaka kuti zvangu zviti zvibalanse but hazviko zvikuitika zvacho but semaonero ako wakaita iyo ndo wakaenda ikoko zviri here zvenyuzvizve newe nasekuru wacho wakaona handizive ndoda kuti undipindure uchitarisa kuchipostori kwawakabva kuti iwe ukaenda paso handiti kana ukaenda pacrown madzibaba kana madzimai vana vachiprofita munenge muchiona handiti iwe ndokuzorwa nedambudziko ndekunzwawo nekupiwa nhamba nevamwe zvakanzi kuna sekuru venyuchi wakaona chii pana sekuru avenyucha ini kuti zosvika pavari sekuru ako ndakaona pasocial media ndaona pasocial media vane mukadzi wabatwa nechikomba kudidi akazarawo nyuchi ndati apa usapani pane namba dzavo namba dzavo vandatora namba idzodzo ndokatacha nditese ndivabati saka chizosvika ikoko zvo zvacho zvanga unotaura manje ndiri kuti inini waenda kunobatsirwa nasekuru waenda kunobatsirwa namadzibaba uri kungonzwa voisi ramadzibaba asi hausi kuona madzibaba iwayo waenda kwasekuru uri kungonzwa voisi rasekuru asi sekuru hausi kuvaona zvinorevei kwauri iuri hai ndaona ngoda kuti zvityise kuti nge pane zvavanoona ipo pasina because vanhu matoroerwa mari izvo zvakaposa matsotsarika matsotsarika saka vanatozvoona kuti zvenyuchi ndezvefeki aya mafanisi ndatsozviona ndiega live kuti hazviko izvi
because vanotaura vanoti vanhu vaya vanotsvaka chiqueen bee chenyuchi ndochinongosoiswa pauri apa chaiswa pauri vana vacho voteera votanga kufirimiwa uchitaura ndakabirwa ndakaba sekuru ndiregererei vapedza kufirima voita se voenda zvavo imi maakubhilivha kuti kune zvenyuchi unofunga iwewe hama yangu dai nyuchi dzanga dziriko mapurisa aita basa handinizvi dai vanhu vakazara kukotuka vakamomoterwa nenyika kasitonga eke ende wadari iwewe unonzwa zvenyuchi izvi munhu wacho ari kunzi anobatsira hausi kumuona saka sei muchibhilivha zvinhu izvi zvakadai swiri tozobva ipapo nda kuti inini handidzoke kana panapa nezvaari kutaura nenyimari dzake nekudini ndakatongotadza kutongozvinzwisisa kuti hano izvazviko izvi emaitiro andakangotanga kutongoona zvichiitika ipapo uratonati masipotsi aya ako ngasiyani nazvo papaito nevamwana vaibatsirwa apa pakazara apa pakazara patikurowa mari because uchipinda imomo apatombonda kana masipotsi ekuti unogana kutombogara kana zve 30 minutes to 40 minutes 5 minutes chete twatwatwatwa next asaona vanhu vangona taitora mari tende uchibuda uchienda we saka mushonga wakapiwa vanoushandisa anourasa because ndaifanira unopisa odzokera nedota saka ndazotozodzokera saka kuti mari yakarohwa 110 zvavara plus yemota nemombe haune lakire zvakaendwa ndara handiti apa ndambonditi ndimbonyatsotaura nezvenyuchi izvi nekuti so far pavanhu vanoti ndakaona ana sekuru vaita zvenyuchi pasocial media vakaenda hapana timbavha yake yabatwa nenyuchi vakangobatwa ndivava vanongonzi vakaita se vanongooneka ivavo handiti ndofunga pando neimwe yatakambonzwa yekubhindura yemunzi ainzi VID inspector anotorera vanhu mari mozombofona kuVID kwacho mune munhu here akabatwa nenyuchi kumubvunza kuti zvakanoresana bhodzi ende handiziva kuti kwacho kwamunonyanyovharwa ndokwamunomakurumidza kuti se bhodzi avatondipa ine $100 ndotokuita interview kandaenda toita bho but hauna kana mari yebhasi dao nditokupa mari yebhasi ndasiya chikodhara pasina plan ndatosiya chikodhara handasiya chikokari handiti right todzokera kunyaya yedu chachemu muri kumazuva iwewe wakazomboita ere mainvestigations ekuona kuti apisa imba kuti panzi fodya yatsva ndine mwana wangu akantaura kuti wakomana kutengesa fodya okay masikati saka imba kana iri kubvira kuratidza kuti hamuna fodya saka ini semunhu wangu ndamubva ndaona kuti pamwe treatment kuda kungoti tiitawo inini saka ndati hamazi nyaya yangu ndikendese vatora zvavatora zvikaiti ndochitanga kutoona kuti tobatsirika sei vanzi vanga nemabhero mangani sacha yanga semabhero fodya yangu yangaisatayabhero ivo vanoti yaizobudisa mabhero mangani zvokuti mabhero havana kutaura vangu ranzi ndoita $10,000 mari imba ichakakura sei kicheni so chachakaiswa uswa saka waisamo manzi kuti condition ichi yekuti ipfave saka ini maine kuregera vangu uri mafodya wanga ndaita hana ndatoni makore ndisingari mefodya ndangoita zvangu zvingoti asi munhu anga kuenda kuchechi saka iwe pawairi mafodya nekicheni yakaiswa fodya yango kunzi yatsindirwa inoweta mari mutarata pafera zvekuma 3 point kana 4 point iye vakamboti mafodya yasvika 10,000 kwa zvavakukura uchigara navo vanini navo vasati pavakati tari magore netabata fodya vasati pavakabata mari yefodya vakabata mari yefodya vakabata 3.7 saka ndime ndo yangu yangongodzokorodza kuti uri yakangodani handiti saka gore rineriyo apa 10,000 zvinhu zvavanenge vakatakitaka kuti nda kutosecha munhu mese ndatosecha munhu but ndoja inenge iri saka ndangona tano upenyu wacho watongooma pasiri pako apasi pako uchimbotaura namai tichitaura kutsvaga nyaya kwababa vavo vachingoti ndakamitiswa vanoti havana zita kana senemu remunhu wavakamitisa kana nekuti ndaibva kwakati
ndozanga kuti zvinhu zvinogona kunyanyonetsa kubvunzisisa amai kana vachinge vataura kana hama dzavo dzinotiwo chii kana vachimbonzwa nezvekuti nyaya kuti vari pamaybe zvinogona kukubatsira kana kuti pane munhu anenge achiteerera kutoti no tina mukoma kana sekuru vaitaura kuti inini ka ndakambosangana nemumwe mukadzi kumarondera uka kukasara mwana mukomana. baba ndinotaura chinhu chokwadi because inini vaitaura ivo nyaya kuti mapurazi eduze nekembe masoja. Okay. Ndinotaura kuti umwe masoja ungoti unongopinda makamba ungoti kana 2 months 3 months obva wati ko 2 months 3 months obva wati saka vauzonda angomitiswa komana vhanguro pasi but aitaura ndiwo malawi angari musoja ukuramidzi zacho saidambuda kufolowa nokuda kuzvitsvaga nekudini ukamboona asati mukomana ndonyingi nyaya dzanenge atase adzari kutsvaga vanozati aiwa utsvage baba wako kai ndisina kudzati handitotsvaga chi baba wako tori ngozi kai unogona kutesa ndamai manje ugonotondiripa saka mwana tangu pavawo zvongoti ameni sero ndingofema ameni amai sekuru amai vari kuna ambuya nasekuru vakafa vese vari vaviri amai vane dzimwe hama andoziva sekuru 1 hanzvadzi yavo vari kupi sekuru vangara kumagunji asi vakatokura vese namai ipo hauna mbosvikawo nenyaya yekuti sekuru akula ungoti taini handizivi kai masipotsi amai kuti ndiani anoziva kuti mwana ndiwaningini ndiamai saka aini anogona kuti kudai nekudai nekuti apa ndatimbobvunzira kuti zvichida sekuru kuti anogona kunga vakangonzwawo nenyaya yacho kausimuza kuti aiwa hongu amai ako ndozvakataura patika chimbonangani apa unobvunza vanhu vanonzi vekwanhingi ndozvakatombondita bhozi cheme cheikongweyo nemasoja yainzi paramilitary ndowainzi ndoclan ranjero zakune vamwe vandakazomboona futi ikoko igenga reparamilitary ndichibvunza kuti munhu unomuziva iri chisososo anonzi style rinoziva but kada unyatsoda kuona kuti joshua anga akamira sei nododidini enda pakamboni unyatsobvunza pane vanhu vakashandawo masi anenge angori papi saka ndakamboedza kuda kutsvaga tsvaga kune vamwe vangada kutamba nawo masoja anga ndachimboita zvekutamba nawo but amai tozokutarisiyawo mazita racho chinodere vanazombodzoka indiuza kuti joshua zisati aroora kana kuti saka zvichida ka statement yekuti baba vako ndewekumalawi kungokudhaivheta baba vako wanga uri musoja but handivazivi vanhu kuti tiri kubatadza mastatement tingotora senyaya iwoni kubatadza statement yayo inongotora namai kuti baba vako wanga uri kumalawi tozonzwa futi nyaya dzekuti baba vako wanga uri masoja anongoya achiita achienda papara aya achingoita achiti zvichida noza chinoitika adzi vana vemusango so nobva kuda kufanana baba vako chezvizvo ndofa kana hama dzako dzikakuona dzoti uyu but unozoona kuti watochembera kana watofa hazvina basa zviri kweri mudhara pane matambudziko ese andikusangana nawo aya ndinadzo hama dzichinoe pamwe chinenge chichiitika mhepo dzakababa wako ndodziita dzichikusimudzira kuti uzvitsvage bhozi ukazoenda pane vanhu vanobata orit wati wakaenda pawakanga wabirwa nditi wakaenda kun'anga ndo chete chawakaenda yenyuchi ndakuenda yenyuchi ndavatongona mafanisi ava ndatongona kuti mafanisi hakuna zvakadaro vatongona kuti mafanisi drama drama mdara ende anga ri first time yavo wina exactly arangona da ai drama ndazonzwisa ngezvechechi ndozvangatata hama itangu zvechechi nekudai koiko kuchechi mweya wandini haunongedzerere kuti dzinza rako rinogona kunge riri kwasvosveuwedza kana kuti kwakati amwe yangu inini mweya anongoprofita nyaya yekushaya kwangu kufa hanzichi mafira ako ndekuzvisungirira kana kufira mvura nenyaya yekushungurudzi ndivoshuwa izvo zvinotomboya mupfungwa dzangu kuda kuzvisungirira kuzingarandikanyatsonotira zvino but kai mukazvisungirira vana vanozia pane pakaiba kamaona zvinhu zvo hazvipo zvikuitika unyanzonda hakuna zvakadaro zvimwe zvacho hatingati here tinogona kuzviregerera pamwe tichiitika kuti zvichapera bositesa kana kuti ukama hwenyu nevaningina venyu makauregerera muchiti uchapera ukazokomba zvekuti dzimwe dzenguva mukada kudzokera mumashure pakufunga mugona kuti ndandakaziva paipai
ndaita kamara kasina kutenga mota ndakanotenga stand ndakabva kumunda ya ndodzinofungwa dzondarazizi unoziva pamba moto usina mari unofunga wazibata futi usadza unezizotofunga wafunga mota ndizvozvo saka unozotanga uchibuda izvozvo unotozozviona manje patosangana nedambudziko ripata unozapepe masiposa dai ndakadaidai but hapasina zvekuita because hapasitori ndonyaya inoiva pane pasitori takanza vakomana vakatiza wakaita havaku kumazoa vakanombodyika mari yemombe nemota saka ndikuona imi kuno nenyaya mbira simaona ndazviita one munoda kuziva dzinza rekwai chokwadi and shungu dzenyu dzaida kuti vakomana vakatora mota yenyu nemombe vawane chinovawana ya but izvo zvatoramba because vanogona kuzvita vachoni ndovari kuita drama kaizvi vapi vanogona kuzvita vaiti vanozvigona kuzviita ndovari kuita drama racho karimwe hakuna zvokuti wanga wane chawangawane hakuna tinganyepirani because ndakaona zazandaone tinoona munhu wangu ungonzwa izwi chete ona uri kuona mupirikiri nasekishungu yekuti mupaenda ukaipanganga iwo imbonozvione hausi kure mudara ndiapa padhuze paruwa topaziva umba nomunovharawo ndonyatsoona chikuti hamunova misekerera mega kuti saka mabuda kwawakabuda hauna here kufamba nemumwe anga avharawo ipapo aiwa apedza kushandirwa aitopinda mota inosiya kwatorwa okay hamusangani kupi watongoene mota dzavo vachingopedza masiposa vachingopinda mota yavo vachingorowa ndikona kuti avharo saka iyo ndonotanga kukakuleta wega manje kuti abadaya masiposa akwa asi kana uri wabhelivhawo hai ndinotsemurwa kurowa norowa but chakakosha ndechekuti paite maresults saka inini mukoma zvandogona kuita ndogona kukubatsirai asi ndikukubatsirai mune zvinokunetsai mukati meupenyu hwenyu but ina handikwanisi kubatsira vanhu vadaita serevenge andibonzwa dai kunzi mauya kwandiri muchinditi nditsvagire munhu kana kuti anotumira nyuchi even kana ndichimuziva ndokubatsirei handibhilieve mune zvaizvo ndazviono ndingatozvita ndega handitika ndinobhiliva kubatsira vanhu vanoda kuronga ramangwana rine kakuregerera so because kutadzirwa kunorwadza handimazvona but imagine kuti mune makore mangani izvezvi mune 40 uyu makamurevenge handiti maita daka nevana vake handiti vana vake vachati akurivenja zvakaitwa pana baba vedu zvobva zvaitwa kuvana venyu vana venyu vobva vati toda kurivenja zvatakaitwa nevana vestepfather yedu munoita dzinza risingabude mun'anga richitsvaga chakaipa zvese zvinotanga nefirst time saka zvandiri kukuudzayo first time kuti makuno kumauya kune munhu anobhiliva kubatsira vanhu tichienda mberi handiti todai matoya kwandiri muchiti hande kune munhu inyuchika hataienda ngatodai tangasina kutogara panapa ngatiti vakubirai senge mombe nemota yenyu mutemo ngauite basa ravo ende mutemo kazhinji chawakaipira unogona kubuda usiri kusaiti kwenyu but ndozvaunenge waita se ndozvaunenge watoka handimazvona inini kukubatsirai ndoda kukubatsirai kuti upenyu hwenyu husununguke hutambanuke zvichida munamatirwa moshandirwa kuti zvichida mubvewo minyama iri papa kuti mukasanganawo zvakare nemunhu anokwanisa kubatsira kuti dzinza renyu ukafamba wakadai unogona kusangana naro zvibude zvakadaro handiti asi zvokuti togara panapa tichironga kuti vafana vaivaendwa kuti ngatiti kana zvazongoitikawo mwari vatonga saizvo zvezvo ivo veita sei
usanganisa nazo. chinova one and dai kuri kunzi kune munhu anonyatsogona izvozvo wandinoziva hataenda kana izvezvi tosi kuti tauya panapa itira kuti vanhu vaitisi vasakuvara asi vangodzoka nechi hatai kunoti asi ini chokwadi chakanaka handina munhu andoziva anoita saizvozvo saka handidi kuti mune dambudziko ndokuwedzerai dambudziko ndichikupai false hope asvika handiti saka regai timboona kuti ramangwana ringamire sei uye tinganyatsobatsirana zvakadii zvakachena kutoti mangwana tisazoparira futi vana vedu vanenge vasara netumwe tunhu bozonza patinofamba mutunganganganga nemishonga yamakapiwa $10 inogona kuparadzirai mhuri vana venyu zotanga kuzvifamba baba imi muri kunzi makaromba kuti inini baba muri kunzi makaromba inini nekuda kamushonga weke$10 handitozvona muzosvika pane munhu chaya nokudza kuti baba hamuna mbobirwa zvinhu here makaita kuti nganga mbida kuita revenge makapiwa mushonga wakadai so makabva maurasa mushonga ndowaita se handikona kuipa kwemishonga iyi yekuda kurevenge kazhinji ndozvainoita saka sofa tomboti zvida makaenda kune munhu wefeka ndii akakupaiwo mashizha empopo asina chaita pamunezenge maenda kumasoi paipai bvunzewo mweya kuti zvo zvandakapiwa zvezve andatombobvunza wakati mishonga iyo hakuna mishonga yakadaro inokwanisa kunzi unopisa udzokeneita tizogona kuzotanga kusevenza basa hakuna zvakadaro handiti kumi muchiudza kuti munyatsobhiliva handiti iri bonkuma. For these and more stories, tune in to Zim News Bit TV with Robert Tafumani.